Ndiudze kuti mukudana namai nini kaini? Kudana namai nini? Mudana nemunin'ina wangu. Kudana nemunin'ina wangu. Munoparadza nemunin'ina wangu. Ndikudana namai nini chirudzi. Saka mapendi amakatenga makamachengera ichi. Mapendi? Hamusi kuziva kuti makatenga nezuro makatenga madresi nechi. Ndatenga madresi kani hembe dzemwana nedzako. Papa nichi. Handina chandikuziva ini ndoitaura ndakatenga mapendi nemabhra anga ari mukati makamatengera chii makamatenga pakai pamunin'ina wangu. Nombotenga mapendi nemabhra. Ini kutenga mapendi nemabhra ndichitenga mapendi nemabhra ndotenga. Isusu tinototenda makagona makatenga madresi paBlack Friday. Ko mapendi ari kutsvagei? Saka ndokutenda kwacho kuti makagona makatenga madresi paBlack Friday mapendi. Anombotenga mapendi nini? Amunotenga mapendi nini? Usada kuti haina ndisuze zvauritaura ini. Ko muri kuramba zvinhu patakabudisa zvinhu hapana kubuda nemapendi nemabhra. Akabveka. Haina ndisuze zvauritaura ini. Ndofunga ndikati handingambotenga mapendi nemabhra, handingambodana nemunin'ina wako. Ndodana nemunin'ina wako. Urumbozvibatanidza sei urudana nemunin'ina wako? Saka mapendi nemabhra maikamatenga pakai. Ini handisikuziva zvauritaura ini because chandangoita ndangosunza hembe pahengamba ndangoisa kwakutonobhadhara zvinhu zvangu zvakabatana zviri mapepa. Handisikuziva zvauritaura kana risiti randakashandisa pakutenga ungona kutoriona iri uchatona mari yandakataura ndashandisa nechange zvese. Ina nombotenga mapendi nemabhra. Anombotenga mapendi nemabhra. Aiwa ndidana namai nini? Maini wacho wangatobva pano futi kana zvakutosvika paunzi ndodana namai nini kana kutenga mapendi nemabhra. Munotaura munoti pamarisiti toverenga. Munotsva nemafuta. Chii papa? Ikombo anotengesa madresi nemabhra anenge ari mukati mehenga. Makangosimudza manhu. Ndozvinhu zvaifana kutanga wafunga semunhu wechikadzi izvo. Next time ndichatenga. Hamuna kundirakidza marisiti. Aiwa but munosimbotenga. Ndakatoitawo surprise ndabva basi wotenga Black Friday ndokutengera kuti ndakatenga mabhra nemapendi usanyanya kudaro. Aiwa handi makangouyaona. Iwe waona risiti. Iyo risiti ndichaikiya. Matonipedza mufaro wangu apa ndichizvimwira doro nemashamwari angu kufona zvehasha. Sorry.